Global Church of God Ministries International, GCGMI, with the visionary, with the power, Father Highest Priest, Evans Chitsaka, the Highest Priest. Our Bible sermon is God is Great. Manifest James 4, verse 14. We are like a morning mist that appears for a little while and then disappears. I greet you in the name of the Father, the Holy Spirit, and the Son. Hallelujah, hallelujah. May the Lord develop our sermon today is God is Great. May the Lord develop your companies. May the Lord develop your churches. Let us go to our Bible reading. Genesis 30, verse 1 to 20. May the Lord develop your companies. May the Lord develop your churches. And when Rachel saw that she bare Jacob no children, Rachel was jealous. Zvino, Rachel akati, achiona kuti haberekeri Jacobo vana. Rachel akagodora mukoma wake akati kuna Jacob, ndipe vana. Kana usinga ndipi, ndichafa. Kuna mwari vane semba, kuna mwari vanoti kana usina mwana, ukachemera kuna mwari, unoita vana. Uyo akati kumurume wake, ndipe vana, kana usina ndipa vana, ndichafa. There is need for a man of God, there is need for God. Zvimwe zvacho zvigoneweka, zvinoda mwana. Kana ndisina mwana, ndichafa. Because nyika iri kuvaseka. Vanhu vari kuvaseka kuti havana vana. Asi kune murume ane simba, kuna mwari vane simba vari kumusoro kudenga, vakasika denga nenyika, vanoti kana usingaite mwana, unoita mwana. Ipapo, Jakobo. Akatsamwira Rachel akati, ndiri panzvimbo yaMwari kana wakakushaisa chibereko. Iye akati, hoyo murandakadzi wangu, pinda kwaari kuti abereke pamabvi angu, neni ndiwane vana kwaari. Zvaibva kuna Rachel, zvikanzi maid, musikana webasa, enda kwaari. Am I talking to the world? Am I talking to somebody? There is God with the power. There is God in heaven. And she gave him Bilhah, her handmaid, to wife. And Jacob went in unto him. Kuna mwari vane simba. Kuna mwari kumusoro kudenga. Asi kazhinji kacho zvinhu zvese zvinoda kuwirana. Kana mawirirana zvakanaka. Kana musingaziwe bvunzai mwari. Kana musingaziwe bvunzai Father Apostle Evans Chitsaka, the Highest Priest. Vanokuudzai zvekuita. Vanokubatsirai. Vanokuudzai mazano ekuita. Vanokuudzai zvekutaurwa namwari. Racho akati mwari. Akandiruramisa. Mari akandiruramisa. Zvichireva kuti akawanirwa nyasha. Akandipa mwanakomana. Naizvozvo akamutumidza zita rinonzi Dhani. Bilhah, Rachel's maid, conceived again and bare Jacob a second son. Zvichireva izvo kuti Rachel aisazvara. Asi kuna mwari vanosimba vanotaura kuti wewe uri mukadzi wemunhu wamwari uchazvara. Zvino Lia akati achiona kuti waguma kubereka vana, akatora Ziripa murandakadzi wake akamupa Jakobho kuti ave mukadzi wake. And Zupa, Lia's maid, bare Jakobho a son. Ziripa murandakadzi waRia akaberekera Jakobho mwanakomana. Ria akati makorokoto, makorokoto, akamutumidza zita rinonzi Gadhi. And Zupa, Lia's maid, bare Jakobho a second son. Ziripa murandakadzi waRachel akaberekera Jakobho mwanakomana wechipiri. Ria akati ndinomufaro mukuru. Nokuti vanasikana vachati ndino mufaro mukuru. Akamutumidza zita rinonzi Asheri. And Reuben went in the days of wheat harvest and found mindrakes in the field.
Mendrix. Zino Ruben akaenda pamazuva ekucheka zviyo. Akandowana michero kusango. Akauya nayo kuna mai vake. Lia. Racho akati kuna Lia. Dondipao michero yomwana komana wako. Mwazi noitwa na Mwari. Kuna Mwari wa Father Apostle Ivan Chitsaka, best priest. Vane simba. Kuna Mwari wa Abraham, Jacob na Isaac. Vane simba. Iye akati kwari, chinu chuduku here kuti wakatora murume wangu. Rachel akati, naizvozvo ngaavete newe usiku huno nokuda kwemichero yomwana komana wako. Zvino Jakobo akati obva kusango madeko. Lia akabuda kundosangana naye. Akati, unofanira kupinda kwandiri. Lia akabuda, hapana rep, hapana chibharo. Tiri kunetsana nevanhu vari kupomera rep. Tiri kunetsana nevanhu vari kupomera chibharo. But now in this case, mukadzi ari kutaura kuti uya. Mukadzi uya taura kuti ndati uya. Usiku huno uya urare neni. Kuna Mwari vane simba. Kuna Mwari vanoona zvakavanzika. Kuna Mwari vanoona zviri muchiwandi. Nasi zvabva kupi zvekupomerana kwamuri kuita. Imi mawirirani. Am I talking to the world? Am I talking to Zimbabwe? Kana musingazvi bvunzai Father, highest, highest priest. Ifanzi, ifanzi. Vanoziva zvose vanokubatsirai pamakarasika. Vanokubatsirai pamusingazvi. Bible rokunditaurira nhasi kuti zvino Jakobho akati obva kusango madeko. Lia akabuda kunosangana naye. Akati, unofanira kupinda kwandiri. Lia akabuda kundosangana naye. Akati, unofanira kupinda kwandiri nokuti ndakakutenga nemichero yomwana komana wangu. Akavata naye usiku ihoho. Ndakakutenga nemichero yomwana komana wangu. Akavata naye usiku ihoho. Zvino Mwari akanzwa Lia akava nemimba akaberekera Jakobho mwana komana wechishanu. Zvino Mwari akanzwa Lia akava nemimba akaberekera Jakobho. Am I talking to the world today? Zvirango zvamakatemerwa neAmerica zvichaparadzwa naMwari. Vanhu vachakomborerwa naMwari. Mabusiness achakomborerwa naMwari. Everyone, every nation, sons and daughters, family and friends, companies, corporates and organizations, send money to Father Apostle Ivan Chitsaka, the highest priest. Call him on these numbers: 07888640004 or 073811609092. Netwa number 07189463091. Bad line 07888640004 07388640004 Telecel 07381160092. Or come in person to their headquarters in Harare, Zimbabwe. Or use money transfer agencies. Transfer money to Father Apostle Ivan Chitsaka, the highest priest. Call him on 07888640004 or 07381160092. Send American dollars or any other foreign currency, European currencies, British pounds, African currencies. Send to Father Apostle Ivan Chitsaka, the highest priest. Zimbabwe shall be blessed. America shall be blessed. Europeans, they shall be blessed. Africans, they shall be blessed. Asians, they shall be blessed. Everyone is going to be blessed. You must believe in God. You must believe in the God of Abraham, Isaac, and Jacob. You must believe in the God of Father, Apostle Ivan Chitsaka, the highest priest. Another day has gone.
zile chokuita Mbunza ifadha aposto eva Chitsaka the highest priest. Liyakati Maria kandipa mbairu wangu nokuti ndakapa murandakadzi wangu murume wangu akamtumidza zita rinonzi Isaaca. And Leah conceived again and bare Jacob the sixth son. Leah akava nemimbazve akaberekera Jacob mwanakomana wechitanhatu. And Leah said, God hath endued me with a good dowry. Now will my husband dwell with me because I have borne him sixth son. And she called his name Zebulun. Liya kati, Maria kandipa chipo chakanaka. Zino murume wangu, achagara neni nokuti. Ndamberekera, vanakomana vatanhatu. Akamutumidza zita rinonzi Zebulun. Father Apostle Ivan Chitsaka, the highest priest. Mumwe murume, akaya chimhanya zvikanzi munhu waMwari. Handinzwa handitauri. Ndikati saka unoda kuti munhu waMwari akuitire. Zvikanzi ndinoda ndinzwe nditauri. Ndikati tarisa kudenga kuna Mwari. Chema kuna Mwari. Kumbira kuna Mwari kuti unzwe utauri. Ndikamfunza kuti zviri kunzi chii munzee dzako. Zvikanzi ndanzwa kuti taura. Ndikati zviri kunzi chii? Vati taura. Ndakati wakutotaura. Amen, amen. There is God in heaven. There is God with power. There is God who do wonders. Zvikanzi ndava kutaura, ndava kunzwa. Glory be to God. Kuna Mwari vane simba. Kuna Mwari kumusoro kudenga. Kuna Mwari wa Father Apostle Ivan Chitsaka, the highest priest. Vanoti munhu asinganzwe anonzwa, asingataura anotaura. Kuna Mwari wa Abraham na Jacob vane simba vakasvika denga nenyika. Kuna Mwari wa Abraham, Isaac na Jacob vane simba vakasvika denga nenyika. Mumwe mukadzi akauya chimhanya zvikanzi munhu waMwari, munhu waMwari. Ndine urema handifambe zvakanaka. Ndinodawo murume anondiwana. Ndikamubvunza kuti wave nemakore mangani zvikanzi 30. Ndikati Mwari wa Jacob, Abraham na Isaac. Mwari wa Abraham, Isaac na Jacob vane simba vanoita zvishuwo zvemwoyo wako. Padamna mati kwapera mwedzi akauya chinitaura kuti kuna businessman auda undiro. Ndikati mufaro wakanyanya. Ndo zvinoitwa naMwari wa Father, highest priest, Ivanzi, Chitsaka, the highest priest.